Samuel fana pozo rambi yakurusana ngura kuti mwana wangu wagara naye kwemakore mangani mashanu handiti ndikakubvunza kuti po zvanyoreswa nangu yawapapa wakazinzwa here pokati honga kuda kuti wewe wakagara makore mashanu uine mudzimai uyu asi mwana ari apa uyu watanga tichiona apa muchecho wakutsanangura akazokununura wakuda kuchekwa ndiye akakununura wati wewe ane mwedzi 10 andizvo makore mashanu tikatarisa nemwedzi 10 zvinowirirana gore rimwe chete rine mwedzi 12 kureva kuti pamakore mashanu pane 60 emwedzi mukati memakore 6 imomo ndio mune 10 remwedzi rararamwa nemwana uyu aya mamwe makore 4 ari kumashure aya ndo awagara usinayi mwana iwayo makore iwayo ndo akurehwa nadzimai wako apa kuti makanga muri muishi rokuedza kuchachisa bhatiri rakanga rapera munhu bhatiri razobata moto iwewe ndipo wakutoenda munotsvaga uswa chivhenekesi iro bhatiri rino moto unoti kuti vana unotsvaga uswa hwokuvhenekesa mumba asi bhatiri rinei matadza nei kungodzvanya madziro magetsi aite sei abviri 1 2 wataura chaizvezvi iwewe kuti uri kushanda muhofisi umu iye zvinezve waakushanda neex-wife iworkmate handa kuti mudzimai wako handiti uri kushanda mese ex-wife iwewe uri apa iwe uri apa iwewe being the senior ndo kwari kuda kuti iye pachezo yake she suffers your seniority zvese zvawataura vandorespekta zvawataura iwe vanotoita sei andorespekta zvataurwa nabosi kana basa rese raanenge aita anotogutsikana kuti basa iri risati raenda rinotanga raenda kuna bosi bosi ndo verifya kuti zveshuwa zvakodzera kuti zvichienda mberi zvakadaro ende the bosi wacho achiva iwewe so kana ukatadza anogona kungoswedera padhuze pako achiti ndatadza papi naye bosi achikuguma iwe otonyatsodzwa kapefyumu kakubva mukati mehapha dzake izvozvo hazvimbokutadza kumufunga iwe paunogara iwe muhofisi iye anopaziva mapepa aunoshandisa muhofisi iye anoaziva rega ndikuudze munun'una hakuna munhu anogona kushandisa mushongo wokupusisa kupfuura nyika dzavo ini ndingaushandise asi quality yangu yokuushandisa kuti munhu apuse inokundwa nougu munomukati mangwana ndiwe munhu mumwe chete uchaya zvakare uchichema uchiti nhaiwe dare wei endai munotikumbirirewo mudzimai wangu uyazo nokuti unenge wabatwa shiti Mami, munogozwa kuti muchitora maini nawo makataura kuti pfungwa ndichadzokeri handisi imvura inodya marutsi ayarutsa but mimi muruziona rekuti ava muri kunyangwirwa kuti mudye marutsi avakarutsa ende makutocha because makatokatirwa message yekuti good night handiti message iwayo ndeyakare asi mamatorambana tatorambana zvingaise here kuti imimi marambana nemukadzi wokutara mune vana vangani nemukadzi tine vana vaviri mameseji aifanira kusvika pamiri
aitofana kutosvika mukana makatopa authority kuti kana kutose namameseji kana kuti mwana arwara anotofana kutopinda nekufoni kwemukadzi wenyu ndiye anofana kutokuudzai kuti amaigurose nameseji yekuti mwana ari kurwara mwana aita zvakati kuti musadisturbe marriage yenyu neuyu but izvozvo izvo ndikuona kuti kamushonga kanenge kashanda. Rimwe shoko ndiri kuti ndauda kubvunza kuti nyaya dzedu kuna mambo nokuti inyaya yekutenderera inyaya yakurukurwa kare iri kutooneka pairi. Iwe wati mukadzi uri kumuda ka kana mukadzi kwete uri kumuda kwewe mukadzi uyu murume uri kumuda murume wangu ndomuda shundura kapera takatora ratesi nei murume wacho kuti achanda kamufanira chokwadi ndiri kuti mukadzi mira timo iwe mira timo chokwadi kuti mukarara musera sondera kapera sei wakadorara nayo zvakaitika ndakarara iye ndiakatouya pandanga ndiri iwe munhu wogouya kwangu wakachema here hauna kuchema kuti nekuti akukumanikidza ndinenzereri izvozvo wakachema hanzi wakachema here handina kuchema hauna kuchema iwewe mawira ukaita kuno uyu wakauya uchiti kuenda kunani iwewe wakatambira uyo achiuya kumba kwako paakapinda mumba paunorara iwewe wakamutambira sani panguva iyoyo zvakairikana zvaitika nokuti nandakatora hai pamusoro saka uri kureva here kwamiri kuti iwe wakarora uine hembe kana tombosi inini ndisina hembe wangosina hembe nekuti kuri kupisa wangosina hembe nekuti kuri kupisa saka munhu uyu wobva atokosvika wakarara usina hembe ndiani akanga ari pamusoro pakaanda pamusoro ndiani ndiye akauya pamusoro pako ndiakauya pamusoro nayamwe akauya pamusoro pangu ndakatotanga kutombata yakatondibatawo akatazotoveita pasi katatu kese katikarara tesi pamusoro kamwe chete zvakarara katatu zvatiri kudaga tiri kutaura nechinhu chevanhu imimi ava mambo havasi munhu wekuti ane ndengwa ndengwa. Iwewe chokwadi chako wataura kuti mukadzi aukuda asi tazoona kuseri uchirara kuti nomukadzi upi wauti haukuda takudzokera kumaseri uko kwanezuro tiri kuona uri kugara zvakari padheski rimwe chete nomukadzi wakaramba. Saka iwe unhu hwako kuti mukadzi waunenge waramba hausiyane naye. Ndosaka uyo aine godo rokuti popai paakanditi achandiri ari kurara neni kuuyo wakambosiyana naye asi kurara naye ari kurara naye ndopane nyaya amzuka sanyaya kuna mambo kuchaona zvakanaka ndauda kusana una mambo nezvi rauda kutaura kuti murume wangu inini zvaitika asi murume wangu daita sei ndaimuda kumbira kundira shanje sekuti iye ari kuramba achidzokera nemunhu aaiti aite sei haachada ine zvinondirwadzawo zvekuti ndaida kumuraya ndisi mhundini kutaura kwokurwadziwa uye zvemushonga wataura kuti ndaida kumuranda nemunhu mushonga ndanobva ndaenda kuchipatara ndisinzanitama mushonga muna kutsvaganidzira zvekuti ochindidzisa sei kuti achikwanisa kuvira nekuti usiku wacho ndakamboda kumuudza kuti saka kana matanzvere nezvekuti ende zvikanzi enda tozopota tichengeta mwana pamwe chete ndisakati nawe wakundirambira ndeyekuti kuda kushanda nemukadzi kuchete ndo nhau yacho zvikanzi enda yacho. Saka murume yakutsvaga kuita sei ndindibude kuti adzikerana nechi nepfambi yake yakarambana nayo iri kuisa futi mushonga kwaari iye asiri kuzviona nepamba pangu akapota chitosvika ndikatombovaudza vakati anosvika pamba sei munhu wakaita sei wakarambana naye ndinasana kusvika kupa kwadei vana ndidegera ndo ndichivachekera sevana vangu
asi paakazoona mukadzi kuti kwane mimba tsvimbo yakushanda ndopakatanga kurwisa kuti ini ndinonoita sei ndatodzoka kumba kwangu. Alright. Unowirirana nenge kuti uyo wakamuroora mwana. Tinowirirana nekuti Akanga ari munhu Antoni. wakambogata meseji mangana murume wako Texas but Handina meseji. meshina. Uyo musika ane vana vangane mukadzi wako wari kuti wekutanga? Ane vaviri. Vana vako ivovo anobva kupi? Anobva kwaMurero. Ndanzwa kuti manga muchitaura kuti muzarambani zita rake ndabvunzwa apa. Ane ukama nemi? Kama ni zvanda kwamugara Mutadzi vachika. anodzidzisa mababa. Madzimai angu vanoshanda Munoshanda kwamuzaranda? Munoita basa rei? Zvimurairidzi. Iyo aufa. Mambo. Ishe ndisati munhu ava ndi mambo. Apa wakarora nemakore mana? ndakatanga kuroora ndine 25. Ni 25. Wanga watema adult franchise. Ndizvo kuramba kuti ana mwana kuzokunyengetedza kana awatoita zvinhu watanga wakufunga kuona kuti ndakutora action iyi iri confirmed. Ndizvo ichiona wakadzidza kusvika kana Ndakangosvika form 4 wakadzidza kutoziva unoenda kuchechi tunoenda kumasoro. kumasoro unotobetsera kuti unotaurira zvichauya zvisati zvauya. Ndizvo saka iye zvino kumasoro kuri kuti chii maererano neupenyu hwako nemunemba yako? Handina zvandakambofunzira pamusoro peimba yangu. Hapana. Zvino iwewe one wati mukadzi wekutanga wakamuramira chii? Wakamubata? Ndava ndisina munhu. Saka wakaona wakamuziva sei kuti ifamba? Mafambiro ake aiva asina kunaka. Aifamba akaita sei? Alright, ndaikamubata nemameseji. Wakambata nemameseji ndowamufungira kuti ari kuuya. Asi ndizvozvo. Uye iye ndiye akatondikandira mudziyo pasi. Ndiye akaita sei? Akatondikandira hembe dzangu pasi. Ndo Akati ukandira hembe dzako panze. Ndiwo wakazodzokera kumutora. pamusoro imamo. Ndiri kuona sekuti handisi kugara naye kungoshanda pese pese. Asi vanhu vakamboonana kuti yambosvika handiti muri kusangana naye. Kusangana naye. Saka kureva kuti uyo wacho uri kumunyepera mwana wemunhu. Uyu wakamutora ukamunyeperawo futi mwana wemunhu. Saka vanhu vakaita sewe ndinoona vangagone vanoda dzidziso. First lady varikufamba vachitaurira kuti GBV muZimbabwe, gross domestic violence, inokonzerwa nei
inokonzerwa neshanje nekusafamba kwakavimbika kusina kutwasanuka. Apa iwewe ndinoona you are your own engineer. You are your own engineer to your marriage. Iwewe uri designer marriage neupenyu hwako hwakafamba nayo. Mukati medzimba umu pane chakauya chinonzi dzidziso kana masenters ekuenda kunodzidzisa vanhu vari kuti masurvivors. Masurvivors vanhu vanenge vambopinda mukuremerwa neupenyu kana kuti imba dzinenge dzambokundikwa kana kuti ambonyeperwa nemurume ozotsvetwa uko ashandiswa. Zvinove zvandaona iwe uri kuita. Ndakutarisa handina kuona urema pauri. You are able bodied, physically fit. Pamurawo unotaura kuti unowana mudzimba pane murawo unoti kana mukadzi arova murume anogona kuenda murume anogona kuenda nemamai sekuuya kwawaita negwara rakanaka. Isusu toshedza mukadzi wako tomutaurira kuti iwe murume usarove. Kune nhaka kuchivanhu dzakasiyana siyana pamwe nemangoromera urunzwisisa. Asi tinomutaurira kuti iwewe kana shavera rikauya rokurova uyu rega kurova nokude rudo wakwata kuchina anonzwa correction anoenda kuno nemunhu. Asi manje sinuating factor yawataura watiratidza girazi wataura kuti akazoenda kunobata mushonga achida kunwa nezvawatitaurira iwewe kumashure uko wakanga uri murwere ndizvo waiwai ndaizwa nemusoro saka noti watanga kurwadza ndotadza kutaura ndesina kuseso kutumbo yanga iri kutaura kutaura kwazvo zvaiitika here? Zvaiitika hakusi kurwara. Sewaenda kudiploma musoro uchisiya zvinokosha chinonzi imba chi chinonzi imba chi. Handiri kuti iwe unosangana nemukadzi wako zvinoti akabva kumusha kwake kuti auya azogara newe iwe wasvikoona zvombo pasina akashingira akagara newani akakurapisa wanditi ko pamwe yakanga iki shaisano kubva mudzimai wako wepakutanga unozviramba auzivi asi wakambenge uchifanisena ozosvika pakuti hapasisina moto. Ko vana ivavo vari kutaura kuti ane vana vako iye kana wakambomuona ari uchifudzira akanga arifambi ko vana ivavo ndevavo tu vari kuti ndevavo une proof navo ndevavo une proof kana iye wataura kuti wakamurambira chifambi saka vana tu vari kutaura ivavo ndevako here hauziveka pane benefit of doubt ndizvo zvazvinoita vanhukadzi ava iwewo murume iwewe pamwe uri munhu kwaye kana aona kuti uku hakuna zviriko
anodzoka by all means. Urunzwisisa? Zvino uyu akashingirira iye kukurovai tinomutsiura togomupa reprimand munomudana kuti murume haarove ende mukadzi haarovewo murume haarovewo mukadzi. Andidika? Asi hapana mumba musingarwiwe. Amai vaona baba vako vakakubereka iwewe. Havana kumborovana. Vairovana. Pane kuranga kudzorerana mugwara ndokunoitwa. Saka iwewe pamusana pekuti kushungurudza kwawauburitsa iwewe, ndatarisa ndikaona kuti uyu ane shungu yekuti akamira newe panguva yekurema kweupenyu hwako. Nhasi uno wainge wakamutora wakanomudzidzisa kompyuta yacho, mange mugere mese muofisi uchitoti bhebhi rangu zvichitonakidza chikupati, but wakazoenda kunotora your ex. Uyu auya uyu asvikoona kuti ex ndiye arimo. Uku iwewe hausati wabisa kana chiro chekuenda kunoroora uku. Unowanikwa uine mhosva yekutsika dzedu dzechivanhu, kuunhu hwedu. Mhosva unayo. Yekutanga unofanira kubhadhara kuroora. Yechipiri abuse yawaenda kunoratidza kuti watora uyu wakuda kumuramba nokuti zvako zvaita. You have used it. Saka uchada nezvake. Asi iye ipapa ndopakukuda. Saka iwewe uyu mukadzi wako dai kuti sendanzwa mbuya vako vari kutoronga roora, iwewe she's a good lady. Mukadzi wako panorambidzwa kuti wabarika. Office. Saka unozvitanzawo. Zvikonzero zvako zvavataura zvashaya vhanu nokuti iwewe ndwehonzeri. Iwewe you stand guilty. Wakaenda ukanyepera mwana wemunhu ukati unomuda ukapedza mazuva naye ukaenda ukakubarisa. Nhasi uno wakumusiya pakati perodi, pakati pesango kuti chienda hako. Saka contract of joy yakapera. Saka you're discarding it. Asi manje murawo unenge wakuramba, tinoita kuramba kuti hapana munhu anofanira kuti ashandise umwe munhu naizvozvo. Waunoshungurudza mwana wako wandaona pakadoko apa, amai vakaeni kana vasina sipo vasina chikafu, unoti kanoita sei? Kanotambudzika, iwe uripo. Iwewe nhau yako kuti murambane. Aiwa, munhu arambiwe semabhanzi kuti handisi kuda kuyacha. Because ndiwo wakatomboyadhonza mukati yezvo ungade kutaura kuti pachivanhu. The first day akamisa mumwe ndiani. Wakataura kuti zvandakumisa panapa zvirikutopera kana ndapedza kushandisa iwe. It was infinite. Mungamudoti kutoita sungano kusvika murufu. Kweiwewe
wakanga wakarongawo here kuti uyu ambongosangana chiri kana maita mwana umwe chete zopera? ndakazvibata ndikati inini mukuita zvatinoita izvo zvinenge zvisina zvanyadzosvika patiri kuda inini ndicharamba ndichishingirira nemunhu wangu nekuti ndinomunda usandiri kuchengeta vana vake nekuti ndine munda. Uri kutochengeta mwana wake? Namai vako? Saka iwewe kugona usikuzoona kuti ipapo unobatwa nekwemhosva yekuti unoenda uchibadisa uchitora vana voti vokura vari nherera, ana baba vavo varipo, ana mai vavo varipo. Saka iwewe kuita kwavo kai amai vavo ndovakakuti uchingomitisa uya ndokuchengetera. Panopanda tumubate zvakanaka Changamire panyaya yevana ipapapo. Mabatira ndiri kupaita nemabatiro amaita tinge tikuda kupesana kunzwisisana kwacho. Uyo ari kuti ndiri kuchengeta vana tinovadojera kugatu asi paonende ndopavanouya vachienda kwamai vogatu vanotanga gura rakapera pesa pavaikumba kwangu kuhuditi tatova ne2.5 years vachiya kumba kwangu mai vacho pavakazoko vanga kushandisa vana kuvatiudzai baba venyu kuti hatikwanisi kugara naye varipo meseji 29 ndipo vakatora vana ndikanisana ava vandikati dai baba Natasha kwenini nasema kuti vana ngavaende mukadzi wenyu akataura kuti haakwanisi kuchengeta vana nokuti hapana chaanokwanisa kuwana pavana ko nhasi zvaita sei zvikanziwa hunduze zvokuita ngozi vana havasi vako nguva kangari ndo patangida kunzwisisana kuti mukuchengeta vana iwe zviri kutaurwa nomukadzi wako uyu kuti vana anditi imba yenyu yanga iri pamwe chete chiri pamwe chete asi hamuzati maparadzana right? Vana vari kupi pari zvino? Asi zvataurwa nomukadzi wako kuti vana vanodzidza vachigara kugato ichokwadi here? Unovarojera uinani? Tinovarojera uine mudzimai wako uyu izvozvo. Saka rega kuramba kuti haasi kuchengeta vana vako. Handitika? Wanga usina kupikisa ari kuchengeta vana vako uyu nhasi wakumuta uchamuda iwewe. Pamwe pandoda kunzwisisa pamuri kukwesherana imimi vanhu vaviri pandoda kunzwisisa ipapo mambo wakatanga kudanana neuyu yanga asina mudzimai zvandiri kuedza kubvunza ndezvokuti uyu kauri ane kumba kwaibva iwe unokumba kwaibva pamaizosangana anga asina mudzimai here? Anga ane nguva yakadii asiyana nemudzimai wacho? Wanga wane 6 months marambana? Ichokwadi ichocho? Asi inini kana ndichitarisisi wakazoda uyo iwe uine uyu ndobva wadhamba uyu ndobva wadawo. Masira wakaita uyo ndio mamwe chete auda kutaura. Ambuya vanyo kudzoka vai vanga vanonyora. Vari kopenga unza pepare. Vabayesi mambo onoti zvokumechana here kunzacho. Saka urikuona panoita chokwadi chinenge makuhwa anenge chokwadi chinenge makuhwa uizvisa ndokuona kwandiri kuita asi zviri kutaurwa namambo zvibatisise kuti mambo vane maonero avari kuita pamusoro penyaya dzenyu imi muri vaviri. Mambo havasi kuda kupfudza imba yenyu.
mambo vakuudza kuti inini ndinoda kuti muvake imba yenyu tino murango kana kuti tino murayiro yatinoita patinenge tichitaura nevanhu vanenge vachipesana mudzimba. Hamusiri mumatanga kurovana, hamusiri mumatanga kuita sei. Iwewo kuti munechikadzi chinzi chokwadi kune vane takarati chaivo vakadzi vai vakadzi vane varumewo vai murume wakahana kubvira akaita karati kana kuita zvikurwisana nechi anoziva kuti ndakangorwisana nomurume wangu imba yangu inopfudzika. Saka nhasi unoiwewo une simba rako iwewe simba rako chairo chairo rakuita kuparadza imba. Maziona kana zviratidze kuti izvo kana kuchitsura namumba murume anokutsurawo nenzira yake. Ndaudzokera kwekupedzisa iwe murume iwewe mapepa wakabata aya ndiwo akukonzeresa kupazura imba aya nekuti hauna kuroora. Mweya wari kusvika pana amai ava ndokwababa wake vari kuda pfuma. Ndakamire tokuongerera saka uyu arikushanda kuofisi uyu nokusangana napo naii wakapedza kusangana naye musi wefriday koyo wakapedza kusangana naye nini akusangana okurara mese kubasa kwatinenge tingori ayo akamutsvagira basa yemusikana nini basa akasarudzwa nevanhu aishanda ipapo anoshanda ipapo saka kubatira nzvimbo kwaakaita haana kuti tino right izvo ungazvitaure hako asi pachirungu pane chinonzi benefit of doubt. Benefit of doubt kureva kuti ungave kutaura chokwadi then ndobva wave futi munhu anokwanisa kungaisaka pane mukana unotaurwa kuti munotonga nebenefit of doubt. Pane chokwadi chaunenge wataura nemanyepo yaunenge wataura ndokwanisa kuona kuti apa ndoburitsa ndichitaura kuti zvakati. Iyi nhau yako iyi yakanaka zvikuru. Saka nhau iri pano ndeyekuti pano pane mamiriro yandafungidzira kuti aya yachandinakidza muumambo wangu. Inini ndinoda kuti imba yako iwe Aufas ive imba yakanaka inoenda mberi. Iri kuda kuti tibetserane kuti ive example mukati mekurarama kwako. Vakadzi ava ndokuti vakadzi vako iyi yekurohwa iyi ndoyandisiririza asi nandi kuti ndoipinda ndoigadzirisa kuti muve munowirirana imba yenyu yogara zvakanaka. Iwewe kana uri kucha kuti uite barika tinogara pasi toshedza vabereki vako toshedza vabereki vemumwe nomumwe dombo rako toya toti aya uyu Arufas uyu ndiye murume muZimbabweni 1 afunga kuti vakadzi ava nekuvimbika kwavo kwavakaita vanokurwira so aminoti wakavapei barika rako iwewe tori pasisa. Uyu ndanzonzi akadzidza uyu akadzidza kushanda futi macomputers iwe wacho uri manager. Saka iwewe takungokutemera kuti zvarehwa nambuya vako pano unobisa rusambo nemombe yeumai sezvana baba vacho apa vasati vauya. Pavachauya
vachatevera vachireva zvinhu zvavo. Saka sezvo mese muri kufunga kuti muchave upenyu hwenyu uchatangisira pauchienda kupi, ndinokupai 3 months. 3 months yekuti iwe uyu mukadzi wako uyu usati wamuda. Uri kuona kamwanako kakafanana newa kamwana kako. Saka unofanira kuto kamwana kako kakatofanana newe, tarisa manzo yacho. Saka iwewe aka kamwana kako akagone kutaura ende akasikuziva kuti dare riri munomu riri kunzi derei, kukashungurudza ndokavatakanudza. Saka ndokupa 3 months unenge uchienda uchiona mukadzi wangu. Hapana fight nindenge ndikutevera kumashure, ndichaendeswawo kune survival council kuti vanoda iwe unoda counseling, iwe unoda counseling, neshamwari yako iri ukoenda counseling for 3 months tichiongorora kuti muchararama sei. Ndo judgment inogona kukupai.